Makadi vadiwa vateereri kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chema-secrets nema-confessions pano pachannel yaAunty Mamo. Zvisinei vadiwa vateereri, regai ndingopinda straight munyaya dzandauya nadzo in this episode. Confession yedu yekutanga yakamira yakadai. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete, inini ndiri mudzimai ane makore 34 ekuberekwa. Ndauyawo pano neproblem iri kundinetsa iyo yandisiri kuziva kuti ndozvifambisa sei. Nhau yangu yakatanga yakadai. Tete ndine mumwe mudzimai wandainge ndichizivana naye. Ndainge ndisingawirirani naye as such, but kuzivana kwandakaita naye ndezvekuti aishanda mune imwe shop. Iyo shop yainge ichitengesa hembe dzekupfeka. So inini mushop before iye asati akushandamo, ishopu yandaifarira kupinda ndichitenga hembe dzangu dzekupfeka because shop iyi ishopu inotengesa hembe dzakanaka. Shop iyi yanga iri pa nearby mall yepandainge ndichigara. Saka musikana aishandamo paakazobuda kuchizopinda umwe musikana wechitumbu. Ndakangoramba ndichienda kushop kuya kunotenga hembe. Sometimes I would even buy hembe dzacho on layby. I loved the clothes because they were so nice. Uyezve shop iyi yaitengesa original hembe straight from Turkey. Saka mudzimai uyu ndaingomuzivirawo pakuti ainditi kana ndasvika aingonditi customer. Uyezve ainge achizviti iye munhu wekumusha. Uyezve tainge tichibva kumasaidi amwe chete zvezvekungobvunzana kuti kumusha kwenyu munobvepi, obva angoti ndinobva kumberengwa. Ndizvo zvakaitika pamukadzi iyeye, but I didn't even bother asking her name kana kuti kumberengwa kwacho anobva papi because it was none of my business. Saka ndaingoti every time pandinoenda kumall ndaipfuura nemushopu ndichiona kuti mune zvinyowani, mune zvirimo here kana kuti mune sero. Then ndobva ndatopfuura hangu. Hatina kumbowirirana zvekusvika papoint yekuti ndingati takashare maconduct. So there is this other day, ndanga ndiine mwana wangu mudiki wandanga ndinaye. Mwana wangu is around 1 year something now. Ndakabuda ndichienda kumall. Pandakaenda kumall nemwana wangu ndainge ndisina tauro rekumuberekesa. Ndakatongobuda ndakamutakura mumaoko because ndakaita bolt. Ndainge ndichinzwa nungo dzekuti ndinge ndichifamba. Ndaita bolt yangu ndakasvika kumall. Ndokubva ndadzikisa mwana wangu ndokubva ndamuisa mutrolley. Ndokubva ndatenderera hangu mumall ndichitsvaga zvinhu zvandainge ndichida kutsvaga. Ndokubva ndapedza. Saka before I left the mall ndakabva ndati rega ndinoona kuti kushop kwangu kuya hakuna chinyowani chiriko here. Ndakati ndichisvika kushop kuya ndakavhunza mukadzi uya kuti mainge muine chii mushop mavo chinyowani. Akati now new stock haisati yauya but mozocheka next weekend. Ndakabva ndati it's fine. Ndichiri mushopu imomo mwana wangu akabva abatwa nehope ndokubva akotsira. Apa ndainge ndisina tauro rekumuberekesa. Ndakabva ndatotanga kutaura naye ndichitoti paitika disaster, mwana wangu arara, manje handitombozivi kuti ndichamutakura nei. Apa ndandisina kutombotsiya mari yebolt because ndandichizviudza kuti kudzokera kumba ndichangofamba. Then mukadzi uyu akabva ati it's okay, no problem. Chirega ndikupe Zambia iri randinaro woberekesa mwana wako. Musi waunozodzoka kunoku kumall, then you bring it back. Ndakabva ndati it's okay, no problem. Mukadzi uyu akabva andipa Zambia rake ndokubva ndaberekesa mwana wangu. Ndakabva ndabuda mushopu muya ndokunosiya hangu trolley yangu kucar park. Ndokubva ndabuda gate ndokubva ndaenda. Ndakaenda kumba ndakazoita 2 weeks ndisina kudzoka kumall. Vhiki rechi3 pandakazoti let me go ndinodzosera Zambia revaridzi. Ndakaona kuti shop iya yainge ichitengesa hembe dziya boutique iya yainge yavhara. Maboards anoratidza kuti apa painge paine shopu yehembe atokwakwamurwa atobviswa nechekudhara. Shopu yatovhara hapasisina shopu. Zvisinei ndakabva ndangotiwo
amen, let me go back home. Ndakabva ndadzokera kumba, but ndakabatikana kuti Zambia remunhu, saka ndichazoita sei naro. But ndakangoti since riri Zambia pamwe harina zvaro basa stereki. Ndakabva ndagara, ndakazoti 6 months mushure mekunge ndagara neZambia remudzimai uyu, ndakatanga kurwara zvisingawisisiki antimamoyo. Ndakarwara zvekuti ndaigona kuti makuseni ndichimuka, ndaigona kuti ndikada kuedza kufamba ndaibatwa nerimwe dzungu risingaiti, zvekutadza kuziva zvandaiita. Ndaibatwa nedzungu ndakarara, ndakagara chero ndimire. Ndakatambudzika zvisingamboiti, zvekuti one day murume wangu akazongondipa bute akanditi, iwe imboisa bute iri pasi ukumbirire kumudzimu yako, zvimwe pada ungapora, maybe pane chivanhu chiri pauri. The moment yandakangonoisa bute pasi paya, murume wangu anoti iye ndakabva ndatanga kusvikirwa neumwe munhu ainge akatsamwa, but munhu uyu hana kutaura kuti ndiani. Munhu uyu akangosvika akati, ndiri kuda chipfeko changu, handina ukama newe zvekuti ungagara nechipfeko changu kana kuti ungashandisa chipfeko changu. Then murume wangu anoti zvakawanda zvakataurika kusvikira ndazoti vhavhanana. Murume wangu akandibvunza kuti une hembe here or anything chawakapiwa na anyone. Inini mind mangu hazvina kumboklika kuti kune Zambia riya. Ndakabva ndati no. Then mangwana ndipo pandakaipinda muwardrobe mangu ndiri busy kutopeta zvangu hembe, ndipo pandakazongoona Zambia riya. Ndokubva ndatanga kufunga kuti kambe nhau yaitaurwa nezuro ingange iri nhau yeZambia iri here. Murume wangu akazoti achidzoka, ndakabva ndamuudza kuti inini chinhu chandinorangarira chandakapiwa ringori Zambia iri. Ndakaripiwa nemukadzi uya wekumusha anoshanda mune imwe boutique iri kuMall. Mushure mekunge ndaenda kuMall nemwana ndisina tauro, mwana ndokubva akotsira. Ndokubva mukadzi uya angondipa Zambia akanditi berekesa mwana then wozodzoka naro. Time yandakazodzokera kuMall ndichida kuti ndinomupa Zambia, ndakawana shopu yavharwa. Since we didn't have contacts ekuti iyewo andiudze kuti ava kubva pabasa kana kuti ndimubvunze kuti ndinomuwana kupi, hapana kuzomboitika communication. Murume wangu akabva ati it's fine, no problem, ngatifambei tinzwe kuti dambudziko nderei. Murume wangu akanditora ndokubva taenda kune vamwe gogo. Takati tichisvika kuna gogo ivavo, gogo vaya vakatibatsira. Ndokubva mweya uya wasvika futi zvekare, ndokubva wataura kati munhu uyu ane chipfeko changu chaainacho. Hembe yangu inini hakwanisi kuidambura kana kuisakadza because haasi hama yangu, handina ropa naye, handina ukama naye. Chandiri kuda ndechekuti aripe mbatya yangu yandinayo, atsvake hama yangu anodzosera mbatya yangu kuhama yangu. But chakandishamisa ndechekuti that spirit haina kumenshena kuti munhu uyu ndinomuwana kupi kana kuti procedure yacho ndinoifambisa sei. Ainge akatsamwa akangoti dzorera semapananirano amakamboita. Tete mamoyo I became desperate because ndanga ndisingachazivi kuti munhu uyu kundipa Zambia rake kwaakaita akatsamwa here akasvika pakufamba achifunga kuti inini handichadi kudzosa Zambia rake kana kuti akandipa Zambia remunhu akafa. Takazobva pana gogo ivavo ndokuenda pane vamwe madzimai. Madzimai vaye vakangonotaura kuti amai makatakurana nemhepo iri kukufudza. Mhepo iyi ndeye munhu akafa nekuda kwekuti makapiwa chipfeko chenhaka yemunhu akafa. Antimamoyo madzimai vaya vakangondiudza kuti munofanirwa kutsvaka munhu iyeye kusvikira mamuwana because vakati pamberi apo kana mukanonoka Zambia iroro ndatozoona matoriripa nemombe chaidzo. Tete mamoyo zvinhu zvinoitika kumba kwangu zviri very strange. Handitombozivi kuti izvezvi chero ndikada kutangira kupinda mumberengwa kuti ndinomutsvaga mukadzi yeye, ndinomutsvaga
ndinotsvaga kupi ndichiti ndinotsvaga ani. Handitomborena kana real name and surname yake kana nickname yake yandinomboziva zvangu. Taingoitana vakoma munin'ina vakoma. Sometimes anti Zambia iri ndinenge ndakatoripeta riri muwardrobe, but pamwe pacho ndinogona kutoriwana riri panze chaipo. Pamwe pacho ndogona kuriwana risimo muwardrobe ritori pambedha zvekuti ndinotoshamisika kuti ko Zambia iri raiswa nani. Antimamo ndiri kukumbirawo rubatsiro. Handizivi kuti ndoita sei neZambia renhaka randakapiwa iri. Shuviro yekuti ndidzorere Zambia iri itoripo zvikuru kwazvo, handitoridiwo, asi kuti handichazivi kuti ndoita sei kuti ndikwanise kuloketa muridzi wembatya iyi ndimupe mbatya yake. Handizivi kuti wangu munyama rudzii kana kuti munyama here wazondisvitsa pakadai. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession ya Haidi. Zvisinei sunungukai kutiudza zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, but kutaura chokwadi nyaya iyi yakaoma. But my advice to you guys, uyezve kudzidza hakuperi. I think vazhinji matodzidza ipapa. Zvipfeko zvevanhu ngatisiyanei nazvo, uyezve zvekungokumbira zvipfeko nekupiwa zvipfeko hazvisi right, nekuda kwekuti zvipfeko zvine danger yekuti munhu paanokupa anogona kutokupa asingaziviwo kuti zvinhu izvi zvichazokutambudza. You might find kuti iyewo achitomupa Zambia iroro aitofungidzirawo sekuti ari kumubatsira. Haana kunge azvifunga kuti chinhu ichi chandiri kuda kupa munhu uyu chinhu chenhaka, ko kana chikazomunetsa mangwana. Uyezve iye achigamuchirawo Zambia, munhu ainge achitodawo help because anoti mwana wangu angaarara, apa ndanga ndatenga tunhu twangu, apa handina kutombosiya mari yeBolt ndichitozviudza kutoti ndichazongofamba zvangu because pamba panga pari padhuze. Achitozviudzawo kuti pandichadzokera kumou ndichanomupa Zambia rake ndokuzoita 2 weeks asina kudzokera kumou. Paakadzokera vhiki rechi3 ndokuwana kuti shopu iya hapachina, munhu uya akaenda. Kwekumutsvaga kwekumuwana hakuchina. Zvakaoma, zvinonzwisa tsitsi. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Auntie Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Indiri kukumbirawo advice vedu weye ndatambudzika handizivi kuti ndoita sei. Chete mamo, ini ndiri muZezuru anobva kuChikomba district. Ndakaroorwa kuno uku kunonzi kuBocha kwaMarangi, ndiko kumusha kunobva murume wangu. Ndichiroorwa nemurume wangu akandiroora vabereki vake vese vainge vari vapenyu, but takazoti tagara 2 years amai vake vakabva vashayika. Mai vake vachishayika ndainge ndatobatsirwa mwana wangu anova wekutanga, uyo anova mwana musikana. Zvisinei, vamwene vangu vakangoti mwana wangu achizvagwa vachibva vataura ivo kuti mwana uyu ndoda kuti apiwe zita rangu. Inini I didn't have a problem with that, uyezve handina kumbopikisana nazvo. Ndakabva ndangoti all is well. Kutaura chokwadi, mabasa avamwene vangu ndandisingamazivi. Ndikati vamwene vangu vairoya kana kuti vaisaroya, ndinenge ndichitopupura nhema chaidzo. Saka ndanga ndisina simba rekuramba zita. Takagara ini nemurume wangu tinogara kumusha. Upenyu hwedu murume wangu anorarama nechikorokoza, ndiyo mari inototichengeta iyoyo. But problem ndeyekuti tete mamoyo mwana wangu every time ndinoti ndikabika chikafu anotora chikafu chake obva abuda mukitchen oenda onogara paguva raambuya vake. Time yandinenge nchitopakura iya anenge achitoti mama ndipakurire chikafu, ndiri kuda kuti ndiende ndinodya nagogo. Ende for sure anototora food yake oenda onogara paguva ravamwene vangu otodya chikafu chake. Kana akapedza kudya chikafu chake anogona kutotanga kutamba ari ipapo. Anenge achitoseka uchitomunzwa achitaura achita nyaya, but inini munhu anenge achipindurana naye ndinenge ndisingamuoni. Every time maskati kana achinge akuda kurara haana time yaanorara mumba,
anotonokotsera ari paguva ravamwene vangu, anenge akatorara akatozvambarara akatotsamira pakaTombstone kaya akatorelaxa zvake. Every time pandinoda kumutora kuti ndinomuradzika mumba kana ari masikati, anobva apepuka obva atanga kuchema ototi mama ndisiye ndiri pano, ndinozongonotora pilo ndobva ndamutsamidzira zvakanaka, nechekufuga ndobva ndamufugidza. Ende masikati pamwe pacho akatamba ari ega, akanzwa kuti akubatirwa nehope, unotomuona achitora kablanketi kake kana kuti zambia otoenda paguva rambuya vake onosvika owaridza. Matoys ake nemidhori yake inotogara iripo ipapo. Makuseni oga oga zuva richitobuda, mwana wangu anototora mutsvairo nekabhaketi nechikorobho osvika otsvaira paguva ragogo vake, then obva atorikorobha oriwaipa zvakanaka-naka. Uchatomuona atorongedza magaba ake nemidhori yake ipapo achitambira ipapo. Zvinhu izvi zvinhu zvinondishungurudza stereki, but vanhu vemumusha vanongotaura kuti siyana nazvo, hazvitomborina kana nebasa rese. Gogo vake pavakafa vaida muzukuru wavo, and the fact yekuti akapiwa zita ragogo vake zvinoita kuti iye ave nebhondi yakanyanya. Handina chandinomutengera chekudya akachidya akagara pasi ari ega, anototora otoenda onogara paguva ragogo vake otanga kudya aripo ipapo. Everything chaanoita anotochitira ipapo. Nai mhuri yeZimbabwe zvitori normal here? Mwana wangu harwari, hana any problem yaainayo kana kuvhumuka mausiku kana kuita sei, hana dambudziko raanosangana naro, but problem yake ndiyoyo chete yekusangoda kubva paguva raambuya vake, nekuti everything chaanoita anochita ari paguva ragogo vake. She spends 80% of her time anenge ari paguva ragogo. Kana tikatobva pamba tikaenda kumusha kwedu uko kuchikomba kunoshanya, unotonzwa mwanangu akubvunza kuti tinodzokera rini, ndasuwa gogo inini. Amai vangu ndakavatsanangurira vakangonditi zvevana vevanhu zvinonetsa kutongojaira zviripo. Naiveduwe handisi ndiri kuregerera dambudziko here richienderera kumberi. Ndichange ndiri mucomment section. Tete ndichatotenga data muzondiudza kana muchinge maposta nyaya yangu ndigo teverera mucomment section. Vadiwa vatereri, ndiyo yanga iri confession ya Heidi. Pari trick. Ameno inina hangu on this one, I don't have any comment because I don't know anything. Ndikatoda kutaura apa kana kututsira anything, ndingatonyepa. Regai tigonzwawo vanoziva mu comment section kuti vanoti kudini pamusoro penyaya inenge yakaita sei. Vadiwa vatereri ndoma confessions andanga ndinawo in this episode. Ngatisanganei zvekare mune chimwe chirongwa chinotevera. Please don't forget to comment, like uyezve nekusubscribe.